Is the dealer Tiwo wanotapira Kanya yaka Aingogara achichema Mwari andikuziye kusvika mandiropafadza aingogara achichema Mwari andikuziye kusvika mandiropafadza iwo upenyu enherera upenyu enherera upenyu enherera musashungurudza nherera iwo upenyu enherera upenyu enherera upenyu enherera musashungurudza nherera pakukura kwake aishungurudzwa zvese zvaiita aimbunyikidzwa mwana uyu vaimushandisa vachimubata ungenapwa pakukura kwake aishungurudzwa zvese zvaiita aimbunyikidzwa mwana uyu vaimushandisa vachimubata ungenapwa iwo upenyu enherera upenyu enherera upenyu enherera musashungurudza nherera iwo upenyu enherera upenyu enherera upenyu enherera musashungurudza nherera dzimwe nguva airara nenzara dzimwe nguva aifamba akashama vaisada kumuona akagara maya akati adyewo ainjimbomira akaita nharo aiona yorira mwana uyu vaimushandisa vachimubata ungenapwa iwo upenyu enherera upenyu enherera upenyu enherera musashungurudza nherera iwo upenyu enherera upenyu enherera upenyu enherera musashungurudza nherera pakukura kwake aishungurudzwa zvese zvaiita aimbunyikidzwa mwana uyu vaimushandisa vachimubata ungenapwa pakukura kwake aishungurudzwa zvese zvaiita aimbunyikidzwa mwana uyu vaimushandisa vachimubata ungenapwa iwo upenyu enherera upenyu enherera upenyu enherera musashungurudza nherera iwo upenyu enherera upenyu enherera upenyu enherera musashungurudza nherera dzimwe nguva airara nenzara dzimwe nguva aifamba akashama vaisada kumuona akagara maya akati adyewo ainjimbomira akaita nharo aiona yorira mwana uyu vaimushandisa vachimubata ungenapwa